so tinenge dzirutotiza. Yeah. Makuruwa. Chizi dari. Neake oi. Yeah. Tadzoka pa mukoma Steve paya patakaona tichidyara mbambaira kana tisima mbambaira tasvika panguva yekukohwa iyaya saka tauda kuchiona isusu kuti idzo mbambaira dzacho dzakamboburitsa sei. Mukoma Steve makadini? Aiwa ndikuona muri kufaraka. Aiwa tinotenda Mwari zvakazoita mvura yakanaya zvakanaka naika ichokwadi ndochapeta ngoti mbambaira dzamaburitsa ichena ndoyanzi chizve ndoyanzi zadza ngoro ko tsvuku itaiti 2 months but itsvuku mukati mayo mune muchena. Okay. Saka pambiri dziri kunaka ndeipi? Zvangofanana kuvanhu vari kufarira ipo dzakafanana asi pane inomhanyirwa nevanhu. Vanhu vanomhanya kuzadza ngoro vachiteera kuchena kwayo. Asi vanoziva mbambaira vanodedza kuti chena inodarikwa hayo zvishoma netsvuku pakunaka. Asi chinongo iyi kana yasvika inoita upfu asi vazhinji havagone kuidya because inoda vane huro wakati korei. Manje ndoyandoda inoita upfu kainini inoda chokumwira chiri ichokwadi. Chingoro wangu tii yangu yakachena nemukaka kuti mbuu. Asi kana pasina usadya kumbambaira sei inogara pahuro. Ichokwadi. Dzakauraya nembambaira. Akauraya inotouraya mbambaira. Okay. Ichokwadi. Saka pakuchera kwatiri kuita iri kutipa gora katinake ndeipi? Dzangofanana because unochera tsvuku laini zviri kubuda zvakangofanana. Asi kune dzimwe dziri kuzoti kurei pasaizi ndo parosiyana. Pasaizi apa tsvuku iyi kuti yakasvika pane ivhu rakaregedzera iri kuzokurisa. Okay. But dzinokurisa vanhu hadzitengeseki. Vanoda dziri medium. Ndaona aka imbambaira here iyi yaive iri mbambaira but zvakaitika yakasvika yakaita flow yokuti yanga yakufamba iri straight pasi. Saka itori mbambaira yakaita sei but yanga yakufamba ichienda yakashaya kukubozi inoti mudzi kana wabaya washaya kuchienda inenge yakuchifuta zvino uyo wanga wakutambarira waifamba uri pasi underground. Okay. Unoza kuti yanga ine shungu kuti yanga iri mbambaira. Okay. Simbambaira sure itori mbambaira. Mbambaira ndodyira. Okay. Saka tiri mubusiness. Ichokwadi. Kuona kwenyu mari yamakaisa muvhu iri kudzoka here nezvamuri kuona nemachiro nematengerwo ari kuita? Yakadzoka wasi. Iri kudzora? Yatakadira yakatodzoka. Iyo shoma makatochera yakatodzora? Yakatodzoka. Samurutengesa kupi? Tikutengesa ri paroti. Nevanouyawo vachihodhawo vachinotengesawo muroti. Saka ndakaona kuti ndimirire yavo ndiri padhuze nemugwagwa saka ndakaendawo pamugwagwa asi zviri kufamba ipapo. Zuva nezuva aushayi. Ichokwadi. Ingazvionakidza. Saka kuna vamwe mungati chipanyaya mbambaira tichitora kurima sebusiness mungatiwo chimwe chichirimwa chamungakurudzira kuna vamwe varimi kuti varima vanogona kuita mari nayo? Chandinodzidzisa varimi vanoda kurima mbambaira chinhu chiri easy. Munhu akura chaiye tototi mbuya vanokwanisa kurima mbambaira but marimiro avo takatora simba redu vechidiki tikarishandisa torima mbambaira ndoona kuti amuri nevabereki hapana anoshupika tirikwanisa kurarama nemambaya tichirima mbambaira tichitengesa. Saka muri kudya here kana muri kungotengesa chete? Vari kudya apo neapo sezvo dziripo apo neapo kwanyima kana kuti havachadzi tokoti chinofina varowa mwoyo ndio chokwadi. Ngatiti muchazoda kuti mimi pamberi apo because andinorohwa nemwoyo izvezvi asi uchazoita hauyawewo futi chi pamberi apo. Saka tingati isusu kuti muchengetedzewo kwemwedzi mishoma kuti opota vachidyawo mbichana kusvika dzazopera mungaichengetedza sei? Ndakabvunzawo kune vakuru kuti vaichengeta because taiti tichikura mbambaira dzaipera kuchero asi tasaziva kuti mbambaira vadzichengetera kupi. Dzaigona kuchengetwa parovanzi asi musingazivi munogona kuti munotumwa
mozongona pabikwa tea ni mambere chinenge chinaka unozoda kubvunza kuti mambere kana kuti unongodya kuti ai mambere sei yandinakira asi kuti ubvunza unogona kungomira kuti kodzabva kupi maybe amene kwadzatenga asi dziripo pamba ipapo paine inonzi pfimbi vane shedza vanoti ipfimbi inocherwa gomba pasi sezvakangoita hari kunze kwayo ndo machero anoita gomba yepfimbi ine vanogona kuchera yosera ine kamusuwo kadiki diki moita nguva yekuti mooma hamusina unyoro unokwanisa kuti unotora dota ukusha mukati imomo uchera mambera dzako zuva rimwe chete kuti wachera nhasi kana mangwana bozi dzichiri fresh unokwanisa kudzisa imomo dzinogara semagara dzazikata mubedroom kaya kagonye kaya akachakwanisa kuenda iko bosi akachazivi bosi kanotera kumunda ukoko kanenge kasisiko nokuti dota ndinozobatsira dzinogara 4 months kana 5 months inogara uchingodya asi unenge wakutasawo denga kuti kana mvura yako nonaya pakata unyoro ndokuzomera kwadzinozoita nokuti kunze denga rengana mvura yekutanga iya saka dzinozobatwa nemvura yekutanga dziri pasi ndokupachengetwa ndiwa mambere inga zvine uchenjeri tiri chingodzidzawo kubva kwakuru saka chandakaona kuti ugone kana kurima mambere bvunza ndio chokwadi bvunza saka mimi muri kudzidzisa here vamwe kurima kwembambaira vakawanda muri kuvadzidzisa pandaitaura vaiti ndiri kutamba ndichingotaurawo taitaura seiri nyaya nokuti ndakangonakidzwa nembeu machengeta ndakata mbeu ndakatoda kunorima ndione magumire acho nokuti vanhu vari kutenga vari kunorima asi ndokwanisa kuita sei kurima saka ndakutoona kuti hanozvinhu zvakanaka sai business yenyu maitotanga kutengesa iri mbeu kubva mazotoegera ndichirimi saka pamukwato mato paphase 2 tatova phase 2 gore rinotema paphase 3 valley edition ichokwadi zvingoenda zvakadai gore mangwana tiri kuda kuti mwari vana isafety mvura toda kurima kudarika zvatiri kuona izvi zvofadza aiwa no tatenda aiwa tatenda